Pane murume wekuHarare auraya mwana wegirlfriend yake akakuvadza umwe wacho azogona kutiza. Nyaya iyoyo yakasekuleta nezuro mumastreets umo einternet. Guys, nyaya iyoyo yakandirwadza zvikuru. Ndakakonwa kana kuripota on the story, but mai ava vari kunzi vakaramba mukomana wavo, boyfriend actually kuvanogova vakomana here. Vakaramba boyfriend yavo vakati ivo havachadi, maybe vangaona toxicity iri kuitwa nemurume uyu, vakati havachamudi. Murume uyu achibva arwadziwa nekurambiwa, achibva anocheka mwana musoro. Chii chakadaro guys, chii chakadaro? Ngozi yacho dei ikamutevera forever igorova nemageneration ese anouya. Chii chakadaro ichocho? Zvinorwadza zvachose. Mai avawo vanhu vakawanda vari kuvaataka kuti why would you do that? Iwe uri mukadzi ugodanana neboyfriend worega vana vachipinda munyaya dzakadai so. But musakangamuka guys kuti munhu mukuru, marriage yakafailawo kumashure kana kuti whatever relationship she had, she has every right to move on with her life, handiti. But hauzive mafungiro anoitwa navanhu, hauzive mafungiro anoitwa navanhu vakangodananawo nemurume. So when she realized kuti murume haasi kuita, ndobva vasiyana naye. So there is nothing wrong with that. There is everything wrong with this guy. There is everything wrong with this guy. Akauraya vana ava. Why uchidaro? By the way, masingumadza ka careful kunze uku kwakaipa. Musaexpose vana venyu kumalovers enyu aya. Ende iwo kuti vana zvibaba izvo zvinongouya padzimba penyu kwakutodananira pamba ipapo, vana vointroduciwa koendi dedhi, havasi dedhi. Hapana ukama zvachose, iboyfriend yamai. Kusvika vazoita zvinhu nenzira vakanorora kunana gogo, vakaintroduciwa kunana sekuru nana tezvara, vakava part of the family in a right way. Kwete zvekuita njoda vanhu vachivata vopinzana nevana munyaya dzakadai so. I'm not blaming her, but I'm just giving a warning kuti vedu weka vanhu ngavaitewo careful kunze kwashata uku. Ende vadaro pane macomments akawanda ari kuti kwai mai ava vakadyisa murume first, vapedza ipapo ndobva vazomuramba, murume akaramba kurambiwa, akabva aona kuti better he gets back to her by kukuvadza vana. Zvine basa rei, handiti vanhu vanenge vachidanana vachidyisana. Ko iye ane confirmation kuti ichokwadi murume uyu akadyisiwa akazorambiwa? Ndiani? Hapana munhu ane confirmation iyoyo. Kungotaurawo kuvanhu. People are not even feeling sorry for this woman. By the way, ko humanity yedu yakaenda kupi? There is also a video yanga iripo zvakare ye mwana uyu achikandiwa muboxi nenzira inorwadza zvikuru. Mupurisa wacho crime scene yacho haina kumbobatiwawo nenzira yakanaka. Ivo vanotorawo namakamera zvinhu zvakadai zvinorwadza zvikuru guys. Chiregai kakutsvaga content nezvinhu zvisina basa rese. Zvinorwadza. Munhu uyu haisi mhuka, munhu wedu weaurawa. Imotora muchiratidza zvese nema finest details akadaro. Aiwa wedu we, chiregaiwo kazvarwadza izvi. Mwana wacho mukuru kwanza akagona kupunyuka akatiza. Baba ava intention yavo yanga iri kuti vaite get back to this woman by nekumukuvadzira vana. Ko mwana ane mhosva rei yei? Anopinda pai pakudanana kwamai nemukomana wavo? Kune vana baba vanosiya mhuri dzavo. Muona patazosvika nenyaya iyi. Fine, ndo understand kuti vamwe vakagosiwa, vana vakadzi vakasiwa due to a lot of reasons maybe kana kuti but vana baba ngavaedze kuita responsible nevana vavo. Kana iri nyaya yedivorce yakakonzeresa kuti pasvikwe pakadai, baba vacho, how do you feel kunzwa kuti mwana aurawa nelava yamai? How do you feel? Handiti dei makagara mese vanhu vachisolva maissues vachiedzawo kuti vana vagokurawo vari padecent home neboth parents. Manje kana zvadai izvi zvobatsirawo here vedu? Ndarwadziwa. Ndakakonwa kana kuitaura nyaya izuro, ndaifanira kukupai nyaya ichiri fresh, but ndakatoona kuti aiwa, it might be a fresh story but it's a fresh wound. Zvinorwadza. Zvinorwadza mumwe tinongoti kuna mai ava
Sori yenyu veduwe, vaitirwa mabasa akaipa naSatani chaiye. Zvinorwadza izvo vanhu vaJehovha. Handina hangu mashoko akawanda, asi ndinongoti in as much as takatsamwira macircumstances aitika aya, ngatingopaiwo mai ava rudo, ndorwavanoonidhawo right now. Kuluza mwana kunorwadza, and wesi izvezvizvi vanenge vachitova neguilt yekuti maybe ndaizogona kuita something kupreventa zvakadai kuti zviitike. Vasingazivi kuti haisi mhosva yavo, imhosva yemhuka yavakatora vakasvitsa pamba pavo. Chikomba chine mwoyo wakaipa wakakomba zvakadaro, ndosaka achinzi chikomba, akakomba mwoyo. Chii chakadaro ingozi chaiyo.